Irunzwika here nhasi ndokunzwika here kana ndokunzwika ataurai kana ndisiri kunzwika
Gaujigazire Isu Vanu Vago Gana Java Mujibive Muledena Rago Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Ganaka Musha wa Jehovah Yaga Kisa Niko Wairi Ndinoimba kuti muri kundinzwa muzuva ranhasi zvasiyana nezvesvondo rapfuura.
Novimba kuti audio rinatso kubuda zvakanaka isikuzhezhera. Naizvozvo nokufarisai mose tikukwazisai hama neshamwari kumativi mana enyika. Nyangwe uri kwauri ikoko ndinokukwazisa muzita neropa raIshe Jesu Kristo. Chekutanga ndinokukwazisa maprista edu makuru, maprista edu ana baba Mashindi na baba Machingura, ndinokukwazisai nemufaro. Ndichikwazisa vafundisi vose vari kuSouth Africa nevafundisi vari kuZimbabwe, ndinokukwazisai mose muzita neropa raJesu Kristo. Ndichiti haleluya, kuti amen. Naizvozvo ndokwazisawo anamai vakuru vanokudzwa, anamai veruwadzano, anamai denhere, nanamai vanyori, ndinokwazisaiwo mose nemuzita neropa raJesu Kristo, nekutedzana nezvigaro zvenyu mose. Amen. Ndinovimba kuti nhasi ndiri kubuda zvakanaka, ndiri kunzwika. Ndinovimba sekudaro kuti iri kunzwika, iri kubuda zvakanaka audio. Naizvozvo ndinokukwazisai vose vari kumativi mana. Ne vamwe vanotaura chirungu tinoti good afternoon, how are you, moloweni dumelang, linjani. Kune vanotaura nendebere, kune vanotaura nesutu tinoti dumelang kwamuri ikoko. Kuyamora kuna Afrikanzi, ne salam alaikum ne vanotaurawo nechiarabu. Shoko raMwari rakafanira kuparidzwa munzvimbo dzose kumativi mana ose enyika. Naizvozvo tingapedze nguva zhinji, toziva kuti vamwe venyu mune makutokomborena nenyaya yemadhata. Rega tipinde mushoko raMwari, tipiwe kudya kwanhasi, kudya kwomweya. Shoko redu tinoriwana kubhuku yaMpisarema, Mpisarema yaDhavhidha, bhuku yokutanga tsamba yaMpisarema ramambo Dhavhidha. Pokutanga mavara makuru aripo ipapo: kufara kwavanoda Mwari nekusafara kwavasingade Mwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Ishoko rinofadza kuti kune vanofarira Mwari, vanoda zvaMwari, kuita vasingade Mwari, vasingade zvaMwari. Naizvozvo mufaro ngauwedzerwe ava vanoda Mwari, nhamo nematambudziko kune ava vasingade Mwari. Ndo zvinoreva shoko. Zvigoreva kudii? Zvigoreva kuti Mwari haadi vanhu here panyika ino? Zvigoreva kuti Mwari akazvipatsanura vanhu vake here, kana kuti vanhu vake vose vari pamaoko ake? Aiwa, Mwari paakasika vanhu, akasika vanhu kuti vanhu vazvarane vawande panyika vamunamate. Asi nekuda kwekuzvikudza, nekuda kwezvigaro, nekuda kweukuru, Satani akasvikawo ipapo. Naizvozvo akaba makwai aMwari kubva mudanga akaenda nawo kunyika. Zvino aenda nawo kunyika, makwai iwayo ndiwo akunzi makwai asingade Mwari, nokuti haadi Mwari, anoita zvababa wavo Satani, havaite zvababa zvaJehovha Mwari ari kumusoro kudenga. Zvino vakatedza dzidziso yakatsauka, vakaenda nenzira yekutsauka, vakabuda mudanga. Naizvozvo ndinoparidzira kune ava vari mudanga. Vari mudanga ndinoti mufaro kwamuri, mufaro ngauwedzere kwamuri. Hazvina mhaka kuti tiri mukorona, nokuti Mwari anokudai. Naizvozvo zvaanokudai, imimi muchararama mukorona munomo mune mufaro. Hamungasangane nekuchema, hamungasangane namatambudziko, hamusangana neavo vakabuda mumakwai. Naizvozvo imi muri makwai emudanga, zvamuri makwai emudanga, Ishe anokudai. Nani muomesa hivi. Ishe wanoti enda kunyika, unoparidza irori shoko kune avo vanorigamuchira. Enda unoti Ishe vanokuda, enda unoti Ishe vanokuda, enda unoti Ishe vanokuda, enda unoti Ishe vanokuda, enda unoti Ishe vanokuda. Haleluya, haleluya mapostori. Ishe anokudai. Naizvozvo Ishe zvaakakudai akabva atituma isu vaparidzi kuti tive tikuparidzirei kuti Ishe anokudai. Hazvina mhaka kuti tikurarama nguva yakaoma yekufiwa kwakadai, asi anodiwa naMwari asangane nematambudziko akadai. Anodiwa naMwari achachengetwa kusvika Ishe achiuya. Ishe akati aiwa, ndichafamba nemi wenchava nemi kusvika kumugumo wenyika.
Zvino kana ishati achasvika nesu kusvika kugumo wenyika, zvino imi mugosuruwana neiko? Farai mufarisise muri kunzvimbo dzose. Avo vakabuda mudanga, ndokuparidzirai mose kuti dzokai mudanga. Ishe anokudai. Ishe ati endai munyika munavaparidzira shoko irori. Ishe anokudai. Dzokai mudanga, dzokai mudanga. Musadzoke mudanga nekuti maona rufu asangana nemi. Musadzoke mudanga nekuti maona kuti nhamo yakuti yakupinzisai pfumvu. Aiwa, Ishe anokudai kuti mutendeuke pane zvakaipa zvenyu zvose. Idai Mwari, mukada Mwari zvimwe zvose zvinowedzerwa kwamuri. Mukada Mwari upenyu hwenyu muchararama mazuva akawanda pasi pezuva. Asi mukabuda mudanga raMwari, imimi muchaparadzwa nekuti Ishe Mwari angakuchengetedzei. Baba wenyu Satani avakuchengetedzei. Baba wenyu Satani vanokubaya mudanga wenda nemi. Ikoko munoparadzana ikoko. Modzoka kuimba yaMwari makuita samapatapata. Pasisina chinhu. Yafanana namasawa. Zvino kana fishi ana masawa pachine fishi here, angova masawa achasada kuiswa mubhini. Ndo zvamuda kuita imi vakabiwa naSatani, makabuda mudanga. Dzokai mudanga, Ishe anokudai. Dana zita raJehovha achawanika kuti umambo waswedera. Ndopinda nayo one number yedu mukati. Notenda pane vakomenda vati zviri kunzwika. Shoko ngariparidzwe paDubai. Zvino shoko rakasvika paDubai. Shoko zvarasvika paDubai, shoko iri rauya kune avo vari mudanga neavo vasiri mudanga. Asi zvikuru sei tinotsvaga vari mudanga vakadiwa naMwari kubva nyika ino isati yabarwa. Ndo vatinoparidzira shoko irori kuti kana vanzwa shoko irori, kana rasvika pakati pemwoyo wavo, votendeuka pakubata kwavo kwose, vouya muimba yaMwari, vodzoka mudanga nokuti ushe hwekudenga hwaswedera. Ndofamba nayo ndoti one number yoti. Wakakomborerwa munhu usingafambi panorangana vakaipa, usingamiri panzira yavatadzi, usingagari panogara vadadi. Zvino unonzwa vamwe vachiti isusu hatitwe izvozvo, achizvikudza so. Unonzwa vamwe vachizvipa nemutupo chaiwo kuti hadzi isusu tiri anachihera, anachihelele sati izvozvo. Kwanzira anachihelele, tiri anachihelele aMwari. Ayo makwai anoda Mwari ari mudanga. Ngandipfure ipapo. Vasingagari panzira dzevanotadza, vasingagari pane vanodada, nokuti iwayo mavara mhuka iyo mbeu yakabiwa nababa wavo Satani. Mbeu iyo yakabiwa naSatani ine mavara yakaiswa. Mavara ayo munoaona neaya mabasa aya ekudada, mabasa ekutadza, ndo mabasa ababa vavo anoonekwa pamavara avo. Zvino Ishe anokuti dzokai mudanga, mubviswe mavara ose, nokuti hapana chivi nyangwe chakatsvuka seropa, asi ukauya kuna Jesu Kristu anowanikwa nekuzvidzima zvose uchichenesa samazaya echando segemenzi. Saka hapana kutadza kunodarikisa, asi tadza munhu kana watadza dzoka paruoko rwaMwari. Mwari anokuda mudanga, ugare uri mudanga. Usati kana watadza wotiza danga, ugara uri kumarinda, nokuti kumarinda ikoko hakuna kana munamato, hakuna kana munyengetero. Unonzwa vamwe vachiti aiwa tiri mbinga. Mbinga dziriko hongu, mingiresi dziriko hongu, izvo hatirambe. Asi zviri kumbingairwa zvacho zvii? Zviri kumbingairwa zvacho ndezveuko kuna baba wavo kunze kwedanga. Dai muchiita umbinga hwenyu muimba yaMwari, muchiita umbinga hwenyu pana Jesu Kristu, muchishumira shoko rake chaichaiwa. Idzi ndidzo mbinga dzazvokwadi, mbinga dzemudanga dzine umambo, dzine nzira yeozana. Inhau yenyasha yatiri kuparidza pano. Varume tine rwendo rwehozana. Varume tine rwendo rwehozana kuna baba veJerusarema. Varume, pane rwendo rwehozana ratiri kufanira kuti tifambe. Isu vari mudanga tofanira kusimbiswa panguva yakadai, nekuti nguva yakadai inotiratidza zvikuru sei kuti kuguma kwaswedera pedyo. Ukaona kuchikoro kwakunzi kuchikoro vada kudzidzisa vana satanism, kuisa mabhuku esatanism kudzidzisa vana venyu imimi kuchikoro. Moziva kuti ndo zvairehwa naIshe kuti kuguma kwaswedera muchaona nemabasa anenge akuitika, rudo rwavanhu ruchatonhora, pachava nekudenga nyika munzvimbo
naizvozvo pachava nekuipa kwavanhu ndo zviri kuitika. Vamwe vacharoorana vachiroora vachimwa vachifara, asi mukufara imomo ziyai kuti kuguma kwaswedera. Totarisa chiringazuva chedu, toona chiringazuva chedu chakutadza chii, nokuti kana tatadza chiringazuva chedu chinotiratidza totoona sei chiringazuva ichi. Aiwa, chinoonekwa neavo vakatenda kuna Jesu Kristu, vanoziva kuti kana waona zvinhu zvakudai yoziva kuti nguva yasvika, poto yeye yavira, yakuda kuti pakurwa. Ana amai vanobika vanokuudzai kuti vakanzwa sadza rane kamwe kamuririro yakaya kuita sadza rakuda ratoibva rada kuti richiburwa. Zvino kana inguva yasvika, hama dzangu, wanai makakwanira pana Mwari. Ndoona nayo tu namba mukati. Asi unofarira murayiro waJehovha, unofungisisa murayiro wake masikati neusiku. Anofarira murayiro waJehovha achifungisisa nezvazvo masikati neusiku. Kwete zvokuti hanzi tinoenda kuchechi, aiwa tinonamata. Unonamata asi iwe mabasa ako asi kuenderana nemakwai ari mudanga. Unombofunga nezvazvo here shoko iri kana chike raparidzwa kugara pasi unatya kurizeya kuti shoko iri ranga richireva kuti chii uri kumba kwako. Zvikuru sei une mhuri yako, wanai nguva yamunogara pasi mombotaura nezvaMwari, nezveukuru hwaMwari, momboverenga bhaibheri raMwari, mombomira zvemaWhatsApp, mombomira zvokutaura makuhwa, mombomira zvenhamo dzenyu dzamunenge muchifunga, asi mombodzamisa pfungwa pashoko raMwari kuti Mwari akuwanirei nyasha. Amba yoti fanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, mashizha awo haasvavi, chinhu chipi nechipi chaanoita chichaendeka. Ndo zvinoita avo bedzi vanogara vari mudanga. Vanogara vari mudanga, zvose zvavanoda kuita pamberi paMwari vakazvikumbira kuna Mwari, Mwari anovapa. Ndinoshamisika vakadzi vazhinji vachichema, tinotsvaga varume, totsvaga varume. Zvino unotsvaga varume sei usiri mudanga? Kana uri mudanga raMwari, uri mudanga raJesu Kristu, ukanyengetera kuna Mwari kuti ndoda Mwari kuti mundipe chakati, hanzi zviri neBhaibheri, zvose zvinoendeka. Hanzi imi muchafanana nomuti wakasimba, muchafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, mashizha awo haasvavi, haatombosvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chinoendeka. Zvino shoko rabva raenda mberi richiti, apa rakutaura zvemakwai akabiwa mudanga ari kunze kwedanga, rinobva rati shoko pa4 namba, vakaipa havana kudaro, vakaipa havana mashizha akasvibira, vakaipa havana kusimba, vakaipa havana kana kutombodaro. Zvose zvavanoita hazvingaendeke, asi imi zvenyu zvinoendeka nokuti muri vemudanga. Zvino imi zvamuri vemudanga hamungasangane nezvana COVID-19, hamungasangane neurwere hupi nehupi zvawo. Matama aya kudai so, inyasha idzo dziri kuimbwa iyi, inyasha nekuti tiri mudanga. Imini mose muri mudanga. Ndiani kana paine akabatwa neCovid, kana paine akambozvambarara pasi tikamuenda kunomuona tichiti tiri mudanga, ngaataure payenguva ino. Vanhu vangati ndikapupure nhema, asi ndopupura chokwadi, ndotaura chokwadi kuti ani nani wemuJerusarema Idzva ari mudanga. Ndiani ane urwere uyu? Hatina kana mbofirwa kana musi mumwe nemumwe, nokuti Ishe wedu akatichengeta mudanga, akati ndichafamba nemi kusvika kumugumo wenyika. Ndinotenda kuna izvozvo. Zvino hanzi avo vakabiwa mudanga havana kudaro. Pamberi pacho ubva pachitura mafemo, asi vakafanana nehundi inopeperetswa nemhepo. Mbika dzacho idzo mbika dzenyu idzo dzekunze kwenyika uku dzakabuda mudanga, dzinongopeperetswa zvadzo nemhepo. Kana dzapeperetswa nemhepo dzofa, kana dzichinge dzafa moenda panhamo, munoona zvinoitika kana panhamo yembinga yacho kana yafa. Panoitwa zvinoshamisa, panoitwa zvinonyadzisa, pachinwiwa doro, fambi dzichitamba zvisina kupfeka, pachiitwa zvese zvese zvisina kana Mwari mukati. Moti munhu akadaro ari kuenda kuna Baba, hakuna kuna Baba kunoendwa nemunhu akadaro. Vamwe ipapo vanodzoka vati, Mufundisi, munoparidza sei muchitongera? Munoparidza sei muchitonga? Ini manje ndinokuudza hama yangu kuti hakusi kutonga uye hakusi kutongera, nokuti zvinhu izvi zviri paviri, kune kutadza, kune kugona. Pane vari mudanga poita vasiri mudanga, kune mpinga dzenyika koita mpinga dzaMwari.
Zvino kana uchinge wafa iwewe uchibva kunoshumira baba wako Satani, wafira ikoko vanzi iwewe panhamo yako waenda kuna baba, aiwa ngavataura zvakanaka kuti waenda kuna baba wako Satani, kwete kupupura nhema pamberi paMwari muchite kuna Mwari. Hakuna kunoendwa nemunhu akadaro. Ngatiburirane pachena, ngatiparidzane chokwadi, ngatipupurei chokwadi. Ane nhamo uyo anopupura kwake nhema. Kana uchinge wafa, ngavaregedze kuda kunatsa mabasa akaipa nekufa kwako, nekuti rufu akatumwawo nebasa rake. Rufu kana aita basa rake, apedza basa rake, imi mouya ipapo motadza pamusoro pokutadza. Hama dzangu, tendeukai pachinhu ichocho. Kana makatadzira Mwari, dzokai pana Mwari, dzokai mudanga, firai mudanga umu, Ishe anokuchengetai. Kana mafira mudanga umu, nezuva iro tichazopupura kunaka kwaMwari. Tasangana kuJerusarema Idzva. Fact number yoti. Naizvozvo vakaipa havangamiri pakutongeswa, navatadzi paungano yavakarurama, nokuti Jehovha unoziva nzira yavakarurama, asi nzira yavakaipa ichaparadzwa. Mumwe akandibvunza akati, taitaura nyaya yembinga yenyu yenyika, mbinga yenyu ginimbi. Mumwe akandibvunza akati, sei mufundisi muchitaura muchitange matotongera munhu denga? Amuna denga mufundisi. Sei muchitaura muchidaro kuti murume uyu hapana kwaendwa, ari kutsva, kwaari kuri kupira. Zvikanzi nemumwe, munoziva sei kana akatendeuka asati mweya wake usati waenda akatendeuka ipapo? Mwari here mufundisi? Makuziva matongero edenga here mufundisi? Zvinoizwa hama dzangu, teerera unasesa. Vanotendeuka sei kana asina kuparidzirwa? Vanoparidzirwa sei kana pasina muparidzi? Muparidzi anoparidza sei kana asina kutumwa? Kana atumwa anenge atumwa nani? Teerera uteresesa hama yangu. Takapiwa shoko neevhangeri tikuparidzirei. Ani nani anotenda kuna Ishe Jesu Kristu asangane neumambo hwekumusoro kudenga, aponeswe mweya wake. Iri nhamo kutendeuka kuna Mwari. Jesu akamboitaura nemumwe mukuru wavabati, asvika akati, naIshe, nhau yekutendeuka yakambonatsokumira sei? Zvino ndikadzokera mudumbu ramai vangu here, ndiri mudhara nendebvu dzese idzi, ndodzokera mudumbu ramai vangu ndobarwa pasva, zvinofamba sei panhau yekutendeuka? Teeresesa hama yangu, ndo pane anza yekuti mutadzi kana akufa, mutadzi kana akuenda, akatendeuka panzvimbo iyoyo anosangana nekumusoro kudenga. Teeresesa. Vanobva vapikisa, vobva vasimbisa mashoko avo vachiti, pamuchinjikwa paka paine mbavha mbiri. Imwe mbavha yakati kuna Ishe, mundirangarire kana maakudenga. Zvino mbavha yakataura kuna Ishe direct kuna Mwari. Mwari akamitira nyasha nokuti Mwari ane simba pazvinhu zvose. Paje papo direct naMwari, akaitirwa nyasha direct naMwari. Asi kumashure uku Ishe akataura nhau yekutendeuka. Hapana angasangana neumambo hwekumusoro kudenga akasatendeuka, akabarwa patsva, akabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Tonzi munhu abarwa patsva. Teeresesa hama yangu. Usati kana iwewe wapedza kumbeya nenyika, kumberereka nenyika, wasara wakuita kunge mapatapata epamusha, wasara usisiri kana chinhu, wasara kuti ungofa. Vanhu vakatoronga kudhara mafuneral policy, vakatochera makomba kare nokuti vakomirira kuti zviende, nokuti iwe waparara. Obva wanzi hanzi ipapo uchatendeuka, wozosangana neumambo iwewe. Hama dzangu, denga nderenyasha, ichokwadi. Nyasha dzinoitirwa avo vairarama mumurayiro waMwari, vakarurama panyama dzavo, naizvozvo vachitya temberi yaMwari, vachichengetedza uye vachitenda kuti Jesu ndiye Kristu, misi nenguva vachimushumira. Zvino vaishumira Satani uri kubhawa, vaishumira Satani uchitengesa miri,
waishumira Satani uchita utsinye, wacheza kana kuchengeta na wabereki vako, waibira murume wako iwe, waibira mukadzi wako iwe. Zvino apa wakwenda rufu asangana newe meso nemeso, iwe wakuda kuti hanzi wakuda kuchendeuka. Hanzi inzwanzwe shoko rinoti chipa nawe iyoyo. Nokuti Jehovha unoziva nzira yavakarurama, asi nzira yakaipa ichaparadzwa. Zvino kana iwewe wakunzi wakunofa, nzira yako yaganurwa, kutadza kwako ishe kudenga kuna Mwari. Nguva yatai kuparidzira ichiti hama yangu chendeuka, waiti vaparidza vanoparidza, waizviita mbinga iwewe. Asi kainzwa hama yangu, nguva iripo yekuti utendeuke, ushumire Mwari nguva ichiripo. Worurama pamberi paMwari, wobhabhatidzwa muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. Kana chinge chakubhabhatidza, ipapo nepano kubarwa kutsva. Munhu iyeye akazviita izvozvo akafa muzuva iroro, anosangana neumambo hwekumusoro kudenga. Kwete munhu aimbingaira ari kunze uko, achimbingaira achiita zvenyika achishumira baba wake Satani. Woziva kuti akufovha afa. Ndosaka rufu achiuya asina PO box kana address, atanga afona, atanga isa WhatsApp, rufu anongorekana asvika oita sezvaafambira, nokuti ndo basa rake. Zvino rufu uyu akaiswa panyika kuti aite saizvozvo. Ukuru hwaMwari iwoyo, nokuti dai Adhamu naEvha vakawanika nokudya muchero upenyu mugadheni, ungadai maisafa imi, dai maisafa nekuipa kwenyu, dai maisafa muchimbingaira nenyika muchishumira baba wenyu Satani, dai nyika yakusvika pakusemesa. Zvino hama yangu ndinoti, makwai ari kunze kwemusha, dzokai kumusha nguva ichawanikwa. Dzokai kumusha munzwe shoko iri mutendeuke. Danai kuna Jehovha achawanikwa, danai kuna Kristu Jesu achawanikwa. Nokuti hama yangu COVID iriko, uye nesangana nemi muri kunze kwemusha. Neurwere hupi nehupi munosangana nawo kunze kwemusha. Asi vari mudanga vanowanikwa vakasimba. Matama kudai so tiri mudanga, inyasha futi idzodzo. Toendera pamberi nemagwaro edu. Basa Mpisarema 1:1 kusvika ku6. Toendera pamberi pacho Mpisarema 2. Mavara makuru aripo, kukunda kwoushe hwaMesiyasi. Zvanambotaura kuti zvinhu zviri paviri, kune mukadzi kune murume, asi hakuna anozvanzi pakati ngochani. Hakuna zvindanzi ndiri pakati inini lesbian. Vana venyu kudzidziswa satanism kuzvikoro, varume vakuchata vamwe varume, vakadzi vakuchata vamwe vakadzi. COVID iri kungouraya, rufu akuramba achingouraya. Ishe akauya neshoko reMweya akati, gore rino igore rarufu. Rufu wane hasha kwazvo mugore rino. Muchaona nekuchema kukuru, pachava nekudeuka kweropa kukuru kwakanyanyisa. Zvino hama yangu pane kuviri, pane dzemudanga kwete dzisiri dzemudanga. Dzisiri dzemudanga ndo dzadzinodana ndichiti ngadzidzoke mudanga. Jehovha achawanikwa. Hama yangu, hakuna umwe ushe kunze kweushe hwekumusoro kudenga. Ushe hwenyika ino ndewe mbinga dzenyu ana Ginimbi, ndewe mbinga dzenyu dzenyika dzinenge dzina Java, vanenge vachiti ndine mari, wachangu yakaita mari yakati, chakati yakaita mari yakati. Ushe hwaSatani ihwohwo. Ishe wakati wapinda murenje 40 days and 40 nights. Akatorwa naSatani akaiswa pamusoro penyika, akaratidzwa kubwinya kwenyika nezvose zviri mairi. Akanzi naashe wenyika, muchinda wenyika iyi, pfugama undamate nyangwe kamwe chete, ndokupa ushe hwese uhwu, Satani. Nyika ino, ushe hwenyika huno huri pamaoko emuchinda wenyika ino, Satani. Zvino izvi zvose izvi zvakaiswa paruoko rwaIshe Jesu Kristu. Akapiwa simba kuti ave Ishe kudenga napanyika nevari pasi penyika. Mabvi ose aya achapfugama pamberi pake, vachimutenda kuti ndiye Ishe, vachimunamata kuti ndiye Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Zvino iwewe yako, kingdom yauchateera ndeipi? Ushe hwauchateera nekushumira ndeupi? Wababa wako kana wababa wako Jesu Kristu? Mavadzo anooneka emhuka dzisiri mudanga, anooneka nei? Anoonekwa nekombe, anoonekwa nekuchiva, anoonekwa nekuzvikudza, nekuzvitambinga kuti hanzi ndiri mbinga, anoonekwa nekuzvita ndine mari, nekutsvaga pfuma yemari, nekuikarira pfuma yenyika ino. Vanoonekwa namakuhwa, vanoonekwa nekubira varume, vanoonekwa nekubira vakadzi.
Achibuda mumba achisiya mukadzi. Achibuda mumba achisiya murume ari mumba. Kufara adzo ewayo idzo muchinda wenyika ino. Leve namba yoti Mpisarema 2 leve namba mukati. Shumira Jehovha nokutya, mufare muchidedera. Mira ndimomire. Haleluya, haleluya mapostori. Terezesai shoko iri, zvimwe mungawane kuponeswa. Shumirai Jehovha nokutya, mufare muchidedera. Shumirai Jehovha nokutya, mufare muchidedera. Ndimokubvunzai mubvunzo wamadzako. Chatiri pano ndikuverenga zvangu. Mubvunzo wandinawo ndewekuti, ndiani munhu angafara achidedera? Ndiani munhu angafara achidedera? Rejoice and tremble. Tremble and rejoice. Chachirungu. Ndiani angafara achidedera? COVID zvikumba kwako. Obva abata mudikanwi wako pamoyo. Angava mukadzi, angava murume, angava mwana, angava mai kana baba, kana hanzvadzi, kana akoma kana vadiki vadingina. COVID oti gogogoi obva wani wavo. Abata wani wavo, ndiani panguva iyoyo angadedere achifara? Nokuti kudedera kutya kawo. Kudedera kutya, asi mukutya momo mune mufaro. Tsotsoti bhenengene pamenyu nedemo nepfuti. Muri pa muve muchifara here. Shoko ronakidza nai. Shumirai Jehovha nokutya, mufare muchidedera. Ndakambotifambe zvishoma ipapo nokuti i2 sentence but patone evhangeri inotoita 3-4 hours tichiparidza. Vhangeri iyi inotaura nezveukuru hwaMwari. Ndinoshamisika ndichiona vamwe vachibata Mwari kuti ange shamwari yavo. Anoita kunge Mwari wokumba kwavo. Tadza kutya Mwari so. Zvose pamabasa nepamaitiro zvose nepakunamata kwacho. Vacho vanoshanda tori wese nokuti vakatombomuziya. Dzisiri mudanga dzisati dzapinda mudanga idzo dzitori nani nokuti asati dzaziiswa shoko iri. Mwari mukuru hama dzangu. Zvisikwa zvina zvinomira pamberi paMwari kana Mwari akuburuka pachigaro chake. Vanozvina zvambarara pasi. Zvovhara kumeso. Vatumwa vanogara pamberi paMwari pazvigaro zvavo vose ari 24 vanopfugama vorara obvisa makrauni avo voisa pamberi paMwari vonamata Mwari. Papo ndipo unoona rimwe rakakomomwe so richitaura ndimi dzekunyepa futi. Shut up. Namata Mwari waisa maoko muhomwe iwewe. Imhosva iyoyo. Wabva ipapo wotaura ndimi dzekunyepa. Imhosva futi iyoyo. Wabva ipapo wobira kuti vanhu mari. Imhosva futi iyoyo. Wabva ipapo obva wapfimba vana vechechi sezvakaita ana Munyeza. Imhosva futi iyoyo. Hama dzangu, kutya Mwari ndo musimboti weupenyu hwakanaka. Kutya Mwari kuita sei? Kuita zvose zvemurayiro, muchiteedza zvose zvemurayiro yaMwari. Kuti kana wakuita chinhu chako unotanga wachiisa pamberi paMwari kuti Mwari chinhu ichi ndada kuita chinhu ichi Mwari. Ndipei nzira, ndiratidzei nzira yekufamba nacho chinhu ichi. Ishe wangu ndiratidzei kuti Ishe wangu andada kufamba nenzira iyi, ndofamba nenzira iyi. Ishe wangu ndiribvisei pakuipa kwose. Ishe wangu zvose zvaunoita ita nokufadza Mwari kutanga. Usati wafadza nyangwe mukadzi wako kana murume wako. Nokuti vamwe vanorasika nokufadza varume vavo navakadzi vavo. Udza hama yako kuti aiwa hama yangu, chinhu chingatichise pamberi paMwari, nokuti zvawada kundiitisa zvakundibvisa pamberi paMwari, zvakundibvisa pakururama kwose. Chakakosha chii hama yangu kururama kana kufadza hama yako?
chakakosha chii hama yangu kururama pamberi paMwari kana kufadza murume wako kana mukadzi wako? Zvitori nani ndimako nedzinza rose, zvitori nani ndimako nemi mose, zvitori nani ndimako nenyika yose, nokuti anabvira yada Ishe wangu. Asi inini kana ndichidiwa naIshe wangu, Ishe wangu achindimaka 100% kuti hama yangu agona, mwana wangu agona. Zvino kururama ikoko ndiko kunowanisa upenyu kumusoro kudenga. Zita rangu richanyorwa mubhuku remweya reupenyu. Imi enyu yekundimaka ikoko, imhosva iyoyo achadzimwa. Zvino muri kurarama pachii hama dzangu? Muri kurarama panhema here? Tsvagai kururama pamberi paMwari. Kana matsvaga kururama pamberi paMwari, muchatya Mwari nemufaro, muchidedera. Ndozvinoreva evhangeri. Svetai mwanakomana, arege kutsamwa, mufire panzira, nokuti hasha dzake dzikakurumidza kumuka. Vakakomborerwa vose vanovimba naye. Svetai mwanakomana. Dzidziso makasiyirwa naIshe wedu. Ishe wedu akausira dzidziso yakanaka. Ani nani anomutsvaga achasangana neumambo hwekumusoro kudenga. Nedzidziso yemabasa akasiya aita, akatipa example yakanaka yekuteedzera gwara rake. Zvino ani nani anofira maari achamutswa nezuva iro nemweya mutsvene wakamumutsa iye. Zvino isu tiri maari, iye ari matiri. Zvino isi zvatiri maari, iye zvaari muna Baba, naBaba ari matiri kuburikidza naiye. Onzwa rimwe ipapo richiti hatitende kuna Ishe Jesu. Aiwa, Ishe akauya akati, chikomo icho chichaparadzwa, temberi ichaparadzwa, asi ndichaivaka nemazuva 3. Vose vakasara vachinamata mutemberi iyoyo vakasara vakabatirira pamatsika dzamadzibaba avo. Naizvozvo ani nani acharamba akabatira patsika dzamadzibaba avo achasangana nekuparadzwa nezuva iro. Ini mundore ndakamira pano ndikakurira muJehovah's Witness. Kutore vamwe vakasara variko nokuti vakachira vakabatira patsika dzamadzibaba edu. Kune vamwe vakazvarwa vachiti sitakazvarwa mumapostori, asi makazvarwa mumapostori ekutamba zvigurere, enguo tsvuku, ekuskorovuka vanhu, kusunga vanhu, hanzi tasunga vanhu. Kune maprofita anoti hanzi ndauraya munhu, ndinouraya inini. Hama dzangu, tendeukai pachinhu ichi. Musarambe makabatirira patsika dzamadzibaba enyu, nekuti nzira yamadzibaba enyu yakarasikana kare uye haina upenyu kumusoro kudenga. Ndokupadzira chinhu ichi kuti mutendeuke nemiyo, murege kuramba makabatirira pachikomo chamadzibaba enyu, nekuti chikomo ichocho chakaputswa naIshe. Ishe akauya akati chikomo ichocho chachiputsa. Zvino zvibvunze chinhu ichi. Kana imi kwenyu kune bhabhatidzo yani? Nokuti kune bhabhatidzo imwe chete yaJesu Kristu yamweya mutsvene naBaba. Bvunze chinhu ichi. Maprofita ekwenyu anosunga here? Maprofita ekwenyu anouraya here? Maprofita ekwenyu anoshandisa bakatwa here? Anoita here munamato yakatsauka? Nokuti hakuna chimwe chingasunungure munhu kunze kwemvura nemunyu kune avo vanenge vakadyiswa nemukaka. Zvibvunze chinhu ichi. Maprofita ekwenyu haasi kuwanikwa here achibhinya sezvakaita bhinya repaCraifontein rakabhinya vana richikidnepa vana, zvimwe aida kuwedzera masimba. Zvibvunze zvinhu izvi, utarisise pazviri, nokuti zvichakuenda kunopiswa. Nokuti inzwa kaunzwe. Muti une midzi, imi muri mashizha emuti. Kana muti uchinge waoma kubva kumidzi, mashizha anorarama here? Ndosaka timisine nguva tichiparidzira ana papa, tichiparidzira nana mwazha nekurasika kwavo. Nokuti vangatendeuka sei kana asina kuparidzirwa? Vanoparidzirwa sei kana muparidzi asina kutumwa? Zvino isu takatumwa tiparidze shoko irori kuti ani nani anorinzwa atendeuke kuburikidza naivo mwazha nana papa vatinotaura nezvavo. Yamwazha iyo tichaitaura nemwe musi, ikatipfuure nepo. Toshandira magwaro edu, tsamba yedu ichavhara basa. Chaiwana kubhuku yaMuporofita Ezekiel 20. Kwavanoda, kwavanoda.
turachipe moyo nguwa chidiki kunomwa mvura. Vanozira vanoita, vanozira vanoita, zauzam orana ozam orana ozam orana Haleluya, haleluya mabhosdora. Hakuna mumwe ane kodzero yekupiwa mbiri kunze kwa Baba ari kumusoro kudenga. Hakuna mumwe anganamatwe kunze kwake. Saka ndoti masimba ose nengoni nenyasha nerugare ngazvive panzvimbo yake kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Hama dzangu, ndokuparidzirai shoko rekusangana neumambo hwekudenga, shoko rekuti hama dzangu muponeswe. Tinokuparidzirai richibva paJerusarema Idzva panyika ino, chechi yakavakwa mazuva ekupedzesera neshoko raMwari, yakavakwa kubva kuna zvakazarurwa 9:21. Inoti Jerusarema Idzva. Ndakaona Jerusarema Idzva richibva kudenga. Ndiyo shoko, ndiyo kereke ino yatinoparidza tiri mairi. Tinoparidzira makwai ari kunze kuti adzoke mukati, nokuti Ishe wakatituma kuti tiparidze vanhu vatendeuke, vasangane neruponeso runobva kuna Mwari. Chinguva chasara chidiki chekurarama panyika ino, sechiratidzo chakambouya chibva kumweya, chakaratidzwa chiri chiratidzo chebhuku yakadai, chebhuku yakadai.
bhuku yakavhurwa yakadai so chikava chiratidzo chikadudzirwa pamweya kunzi mapedza muri kuona akawanda aya ndo nguva yararama vanhu panyika. Mapeji asara mashoma ndiyo nguva yavanhu yasara ekurarama panyika. Zvino tingapesana neshoko here? Zvino tikada kurimvera shoko iri, tinasikorimvera zvakanaka kuti nderachokwadi here shoko rakataurwa nemweya, totarisa zviri kuitika, totarisa nezvifananidzo zvakaisha yedu zvakati kana mada kuona kuguma kwenyika kuti nguva yasvika pedyo, hanzi muchaona nezvinhu izvi. Zvino zvinhu izvi ndio zvatiri kusangana nazvo paiye nguva ino. Pane video yandakaona yekuZimbabwe, vanhu vari kumakuva Doves Morgan, pane 19 zvituna vakaita mudungwe kunoviga. Kune ma-earthquake akaitika kuna Cape Town nekuZimbabwe, nzvimbo dzingatarisirwa kuti dzinengenyeke nema-earthquake. Rudo rwavanhu rwatonhora, zvinoonekwa nemabasa avari kuita. Varume vari kuuraya vakadzi kuZimbabwe nematemo nemapanga. Vakadzi vari kuisira varume, vakadzi vari kubira varume. Yangova mhenga mupinyi imomo mukati imomo. Ngochani dziri kunyanya. Shoko takariisa kuSouth Africa rakabva kumweya kuti kudeuka kweropa kwasvika kudenga, zvivi zvenyu zvasvika kudenga, tendeukai pachinhu ichi nokuti Mwari angakuroye neshamu. Vakaramba kunzwa mashoko aya, takavanyorera mashoko aya vakaramba kuanzwa. Vakanotendera satanism munyika yekwavo. Maifara imimi musi unoyu muchiti Trump wabuda, zvino wapinda uyu, watopindawo nezvimwewo zveungochani. Apindawo futi nezveusatanism izvozvo. Vana kuchikoro kwachanga kudzidziswa satanism idzodzo mumabhuku ekuchikoro. Hanzi nekuti imimi maKristu munouya nemabhuku enyu nemabhaibheri enyu muchidzidzisa vana kuchikoro nezvaMwari. Zvino isara kudzidzisawo nezvedu nezvisiri zvaMwari. Ndo chaunoona kuti zvairehwa nemweya kuti mazuva aswedera pedyo, mazuva asara mashomanana, zvawanikwa nekuzadziswa. Naizvozvo hama dzangu muri kunze kwedanga, dzokai mudanga nguva ichiripo. Nokuti hauzive kana musi waunofa, nokuti rufu wakabuda uya nehasha gore rino. Wanikwa uchifira uri munzira, sezvinoreva shoko hanzi fira uri munzira. Ukafira uri munzira yemudanga uri mudanga, Ishe zvimwe anakakwanire nyasha. Ndo zvatokuparidzirai hama dzangu. Tsamba yedu ichavhara basa inobva kuna bhuku yaMuporofita Ezekiel 20:45 namba mukati inoti: Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, mwanakomana womunhu, rinzira chiso chako kurutivi rwezasi, udonhedze shoko rako kurutivi rwezasi, uporofite pamusoro pedondo romusango kurutivi rwezasi, uti kudondo kurutivi rwezasi. Timbomira ipapo. Unonzwa vamwe vachiti hanzi imbodza idzodzidzi. Hanzi rakanyorwa nani iyeye? Vana vaSatani. Ukatoona uchozvibvunza iwewe kuti rakanyorwa nani, asingaite mistake, wotoziva kuti iri nhume yaSatani. Nhume takataura nezvenhume svondo rapfuura, audio yanabuda zvakanaka. Takataura kune nhume dzaSatani dzizhinji. Nhume dzaSatani dzinoonekwa nei? Nhume dzaSatani dzinoonekwa nekusagara mudanga. Nhume dzaSatani dzinoonekwa nemabasa nemavara idzo dzisiri mudanga. Dzidziso ipi neipi zvayo inopesana neshoko raMwari, idzidziso yekutsauka yenhume dzaSatani. Wonzwa mumwe ipapo achimisa chechi achiti chechi yedu isusu tora vakadzi vakawanda, iyoyo takati nhume yaSatani. Wonzwa mumwe achiti inini ndini Jesu, ndaimboramba kunzi Jesu, ndakubvuma kunzi Jesu, iyoyo inhume yaSatani. Wonzwa mumwe achiti nyika yasara makore 3 kuti iparadzwe, makore 3 osvika opfuura, iyoyo inhume yaSatani. Nokuti shoko raMwari rinoti hakuna kana ani nani anoziva misi nenguva, nyangwe mwanakomana haatoziva misi nenguva yekuguma kwenyika. Asi rimwe rinouya roti hanzi makore 3 ekuguma kwenyika. Inhume yaSatani. Izvozvo zvakataurwa naMwari izvozvo.
Saka tichimuparidzira kuti anzwe shoko iri atendeuke asati afa. Nokuti izvezvi tinotomuti ari kunze kwedanga asi mudanga. Iye navanhu vake vose vari kunze kwedanga havasi mukati medanga. Nokuti kana muti uchinge wooma kusvika kumidzi, namashizha wanooma. Hakuna mashizha anoramba ari green, hakuna ana zvibereko zvinobuda kubva pamuti iwoyo. Imi munoti kana muorenji watsva kubva kumidzi kusvika kumutumbi wawo, muoti mashizha anoramba ari green. Muoti pane zvibereko zvamungatitarisira ipapo here? Saka tichimuparidza mukomana kuti iye atendeuke, nekuti iye kutendeuka kwake achasiyaudza nhume dzake dzaanotedzana nadzo kuti aiwa varume ndakanga ndakarasika, nokuti ini ndaishumira baba vangu Satani, ndaizviita Jesu ndisiri Jesu, ndaitadza ipapo. Nakubva nhasi ndatendeuka, nemiwo tendeukai pachinhu ichocho. Musandinamata handisi Mwari, musandinamata handisi Jesu. Naipapo toti asangana neumambo. Saka tichimutaura nezvake mukomana. Inhume yaSatani panguva ino. Amarange vanoita zvavakadzi vakawanda, inhume yaSatani futi iyoyo. Mukadzi anobudira murume wake mumba achitsotsa kunze, inhume yaSatani futi iyoyo. Nemurume anosiya mukadzi wake mumba achienda kunotsotsa kunze, inhume yaSatani futi iyoyo. Saka ndichiti nhume dzakawandisa kupfuura vari mudanga. Asi nhume iri dangerous, inhume yekuti inenge itori mudanga ichiita mabasa eunhume. Mwari ndiye anoona nekuziya kururama kwamunhu. Naizvozvo tinoti tiri kunamata tikufamba tose. Asi zuva raunozorora shamwari, kana uyewo nemavara ababa wako Satani eunhume, Ishe ari kumusoro kudenga zvino mavara iwayo, ziso rake rinomaona kwazvo. Zvino Ishe wangu akatiti mwanakomana womunhu, zvino Ishe wangu akabva ati paJerusarema Idzva, Jerusarema Idzva navaparidzi varo rose, inzwa shoko iri utaure kunyika, uti kunyika. Inzwa unzwe. Zvino Jerusarema Idzva, ridzira chiso chako kurutivi rwezasi. Rutivi rwezasi inyika iyoyi. Udonhedze shoko rako kurutivi rwezasi. Uparidze shoko irori kunyika yose. Uprofite pamusoro pedondo romusango kurutivi rwezasi. Takuprofita tichiparidza tichitaura vhangeri yedondo iro. Dondo nderipi? Dondo ndeiro revanhu vasiri mudanga. Takuparidzira makwai asiri mudanga neevhangeri iri. Uti kudondo rikutivi rwezasi. Kana ndichitaura zvedondo ngandidzoke ipapo. Kana ndichitaura zvedondo ndikutaura zvemakwai asiri mudanga. Makwai asiri mudanga, makwai asiri kunamata pachipostori chazvokwadi chakabva kudenga. Tine mapostori amachechi, mapostori amashomanana atingaverenge kuti ndazvokwadi. Zvino kana ndichitaura ndikutaura neayo ari kunguo tsvuku kun'anga uko. Ndikutaura ndakataura kunana papa uko, kunana magaya uko, kunana makaiwa veruwadzano. Ndichitaura kwese kunana Ezekiel Guti, nana Fred, ivavo futi ana Fred. Inhume futi idzodzo. Ndichitaura nekwanana Mwazha kwese nekuwanda kwavo kwose. Mamwe anoti hadzi kuwanda ndokunamata. Hama dzangu, dai maiziva kuti nzira yakafaranyuka ndiyoenda mukuparadzwa. Iyoyo nzira takawanda, kuwanda kupinze kudenga. Ziyai zvinhu izvozvo. Sodoma neGomora rakanga rito nevanhu vakawanda kudarika ivavo, asi rakaparadzwa nomoto. Hama dzangu, tendeukai pachinhu icho. Ndiri kuparidzira kune avo vasati vanzwa shoko raMwari nevhangeri raMwari risati rasvika kwavari kuti varinzwe, vadzoke mudanga vatendeuke. Zvino hanzi Jerusarema Idzva, paridzira nyika, paridzira dondo iro, paridzira vose vari kwaMagaya, paridzira vose vari kwamakandiwa, paridzira vose vari kwaMwazha, paridzira navari kunyika vasati vanzwa shoko, vasina kana kwavanoenda, nemarasta vese vanoputsa mbanje kuzvikona. Teererai shoko raJehovha Mwari ribva paJerusarema. Inzwa unzwe, izwi raJehovha rinoti: zvanzi naShe Jehovha, tarira, ndichabatidza moto mukati mako. Hama dzangu, pachabatidzwa moto pakati penyu. Uchapedza muti mumwe nemumwe mutema mukati mawo, nomuti mumwe nemumwe uno wakaoma. Murazvo unopfuta haungadzimwi,
asi zviso zvose kubva kurutivi rwezasi kusvikira kurutivi rwekumusoro zvichapiswa nawo. Zvanzi naJehovha, ndichabatidza moto hama dzangu. Kana ndabatidza moto uyu, hapana kana chichasara chakamira. Neuswa huchatsva nemiti ichatsva. Zvino kudondo, iwe nyika, inzwa unzwe. Shoko raJehovha zvarataurwa kwauri iwe kuzitendeuka. Zvino Jehovha nezuva iro achapisa nyika ino. Kana apisa nyika iyi, moto uchapfuta segehena. Kune moto uri kuHadhesi, hama dzangu. Moto iwoyo unopfuta nekusingaperi. Ende moto iwoyo kana uchinge wakupfuta pauri, uchaziva kuti ndiJehovha auputisa uye haungadzimwi. Hakuna kana ungakwanise kuudzima, nokuti moto iwoyo wakasikwa kubva nyika ino ichabarwa. Nyika ino yakagadzirwa iwoyo moto. Naizvozvo zvawagadzirwa iwoyo moto, hama dzangu, chenjerera. Tendeuka pakuipa kwako kwose. Tsvaga chitendero chazvokwadi, tsvaga kunamata kwazvokwadi. Tendeuka, muzita Baba neMwanakomana neMweya Mutsvene, ubhabhatidzwa naMweya Mutsvene. Uye mudanga, nokuti nyika ino nezviso zviri mairi chaputsa moto. Moto aya kubva kudenga nesuferi. Ndo zvinoreva shoko raJehovha. Hanzi naJehovha, murazvo unopfuta haungadzimwi, asi zviso zvose kubva kurutivi rwezasi kusvika kurutivi rwokumusoro zvichapiswa nazvo. Zvichireva kuti kubva kuna England kusvika kuSouth Africa, kubva kuna America kusvika kuAsia, kubva kumusoro kuzasi, kubva kumativi mana enyika wose, kuchapfuta moto usingadzimwi, uchanga wabatidzwa naIshe Jehovha. Nyama yose ichaziva kuti imi Jehovha ndimi makaubatidza, haungadzimwi. Nezuva iroro, hama dzangu, muchaziva simba raMwari. Mwari wamainamata, wamakaisa maoko muhomwe, muchitaura ndimi dzekunyepa. Mwari wamainamata, muchita mwari wekumba kwenyu. Mwari wamaitamba nezita rake, muchita zita rake chimwe chinhu. Zvino kana moto uyu wakubvira, hama dzangu, muchaziva kuti wabatidzwa naJehovha uye haungatombodzimwi zvachose. Hama dzangu, tendeukai, nguva ichiripo. Ipapo ndikati, ndimuprofita Ezekiel, aiwa Ishe Jehovha, vanoti pamusoro pangu, ko hazi mutauri wemufananidzo here ichipera? Aiwa Jehovha, vanoti, zvino Mwari wako hazi mutauri wemufananidzo here? Wakaropafadzwa anonzwa wakutaura kwemufananidzo. Nokuti kana Ishe wedu paakauya aitaura nemufananidzo, vakomana vakanetsekana nazvo. Murume uyu anotaura nemufananidzo sei? Sei murume uyu achitaura nemufananidzo? Sei murume uyu aine dzidziso yakadai? Sei murume uyu aine uchenjeri hwakadai? Sei nguva misi nenguva achikuita zvifananidzo? Asi vangasinei nezvifananidzo, vaikarira zviratidzo. Nhume dzaSatani so. Chekuti vakarire mufananidzo, vaikarira zviratidzo. Nekuti dzemudanga ndo dzinonzwisisa mufananidzo. Dzisiri dzemudanga ndo dzinotikarira zviratidzo. Ndosaka vakazoya kuna Ishe zvikanzi Ishe vakati aine mufaro. Ishe kuyu Ishe makapeka. Mari kumbotadza kana chimwe chifananidzo kana chimwe chiratidzo kana chimwe chete zvacho. Nhume dzaSatani. Zvino Ishe akaziva kuti kune nhume dzakadai, kubva zuva iroro hana zvimwe zvaakaita futi, akataura kuti hama dzangu, hakuna chimwe chiratidzo chamuchaona kunze kwechiratidzo chamuprofita Jona. Nhume dzaSatani dzikaenda. Dzimwe dzakatobuda chechi. Dzakabuda chechi ndokuti pashayikwa zviratidzo. Kune dzimwe nhume futi dzemuchechi dzinotobuda chechi ndokuti hanzi hakuna kuprofitwa, nhasi hakuna kunhongwa nhamba, dzobuda chechi. Inhume dzaSatani idzodzo. Svondo rina ndiuye kuchechi nekuti svondo rapfuura handina kunhongwa. Nhume dzaSatani dzinotsvaka zviratidzo. Zvino muprofita nemanobva nezviratidzo zvizhinji. Makapiwa kamwana ke hanzi 6 days na makandiwa, hatikanganwi isusu. Simba ratakapiwa naMwari ndirekuti kana taziya zvinhu tisakanganwe.
Zvikuru sei zvinhu zvinopesana neshoko raMwari izvo ndizvo zvatinobatisisa manje. Nokuti vanhu vanokanganwa tiripo pakuyeuchidzai. Hama dzangu makapiwa kamwana ke 6 days namakandiwa kachikwambo imi. Moti munhu iyeye munhu waMwari. Maikarira zviratidzo. Kune vakatobuda chechi yazvokwadi vakaenda kuchechi makandiwa nokuti anzi kwapiwa kamwana ke 12 days. Munhu akaenda kuchechi yake vakatendeukira zviratidzo zvechimwana che 12 days. Pana vamwe baba vakauya kwedu kuJerusarema Idzva vakatendeukira Mwari vachitira kutendeukira mukadzi mutsvuku yellow bone. Inhume yaSatani iyoyo. Karira zviratidzo hama dzangu. Anokarira zviratidzo. Nhume dzotsara dzokarira zviratidzo zvizhinji. Kuchechi kwedu kunofamba kune vane mazimota. Kuchechi kwedu kunofamba kuna ana papa anopfeka masuti $1,000 anodhura. Karira zviratidzo. Muporofita neMabvayo of what? You see this? You see this? Do you see this? I'm going to capture the Holy Spirit in the air. I'm going to capture the picture of the Holy Spirit. I will capture your child at home with the Holy Spirit power on the phone. Picture chakatora kudhara. Munokarira zviratidzo nhume dzaSatani. Zvino ndinoti kune uyo anokarira zviratidzo neuyo anozviita zviratidzo zvacho nhume dzaSatani. Tendeukai hama dzangu, tendeukai hama dzangu, tendeukai hama dzangu, tendeukai. Ishe akabva ati akatopa Fazi anonzwa zviratidzo ogona kuzvidudzira zviratidzo kureva kwazvo. Zviratidzo zvoguma kusvika zviri pachena sekureva kwakaita Ishe wedu mubhuku yake akatisira uchenjeri nenzira yeuchenjeri akatipa mumwe munyaradzi mweya mutsvene watinofamba naye. Mweya mutsvene anotizarura zvose zvakavanzika zvenyika ino nezvekumusoro kudenga. Kuti ani nani anotenda kuna Baba, otenda kuna Ishe Jesu Kristu, anosangana na mweya mutsvene ozadzisa zvose, omudzidzisa zvose zvinofana kuti zviitwe. Naizvo ani nani anomhura shoko nevhangeri yebhuku iyi, matambudziko ose ebhuku yake pamusoro pake. Unhume hwaSatani hwamuri kuita kunze uko, dai maregedza nguva ichawanikwa. Dai maregedza musati maenda kumarinda, nekuti kusere kweguva kuna munamato. Dzokai mudanga, tinamate tiri mudanga. Zviri nani ufire uri munzira uri mudanga. Zviri nani ufire muri muna Kristu. Nokuti kumberi kwatinoenda nzvimbo dzakasiyana kwazvo. Sekusiyana kwakaita Lazaro najaya mupfumi. Sekusiyana kwakaita Gringo na mbinga yenyu Ginimbi. Gringo wakafa kunamata, wakafa mupostori. Saka tichiti akafira mudanga. Gringo ari kunzvimbo inotonhorera. Ginimbi ari kunzvimbo inopisa. Ndo kune mweya inotiza ikoko youya yosvika pavana acheche, yotambudza vana acheche venyika ino ichiti ndini ndinonzi sekuru nyingi, sekuru mbinga. Makaona amwe achibuda paFacebook, ndinonzi sekuru mbinga, ndabva kunopisa, ndini Ginimbi, ndadzoka. Imbinga futi idzodzo. Hama dzangu, mbinga dzenyika ino dziriko nembinga dzemudanga dziriko, asi iwewe uda kuva mbinga ipi? Zvino hama dzangu ndokuparidzirai shoko iri kuti mutendeuke, mudzoke mudanga, nokuti umambo hwekumusoro kudenga hwasikwedera pedyo. Zvinoonekwa nezviratidzo zvizhinji zvatakasiyirwa, kuti kana muchinge maona zviratidzo zvakuitika, ziyai kuti kuguma kwaswedera pedyo. Asi hakuna nani anoziva misi nenguva pazvichaitika. Zvimwe ndinhasi, zvimwe ndimangwana, zvimwe next week, zvimwe next month, zvimwe next year, zvimwe next decade, zvimwe next century. Asi hapana anoziva. Asi zviratidzo zvedu zvinoda kutiudza kuti chiringazuva chedu chatsvuka chikakwata, nhauye yakataurwa naShe yasvika pakuda kuitika nekuzadziswa. Nokuti zvimwe zvose zvaakareva kuti zviratidzo zvawanikwa nekuitika, mifananidzo yose yakasiyira, ngatiwane nekuinzvera, tiwane nguva yekuverenga shoko raMwari, titendeuke pane kuipa kwose, tigare tiri pakururama pamberi paMwari, nekuti Mwari anoziva mavara emunhu nemumwe nemumwe, anoziva futi mavara enhume dzaSatani. Hakuna munhu anotendeuka ari padeathbed yake. Hakuna munhu anotendeuka kana achinge atarisana narufu. Kana Mwari achikuda panyika, kana uchinge wazvambarara pabonde, wakuda kuparara, Mwari akatumira mutumwa wake akakuwedzera upenyu ipapo. Mwari akakuda kwazvo.
Mwari akupa mumwe mukana wekuti unyengetere unamati, kwete kuti udzokere kunyika unomwa doro, unotsvaga pfambi, unoita mabasa embinga dzenyika. Asi Mwari anenge akupa mumwe mukana wekuti unamate. Vakawanda kwazvo vakararama panyika ino vachizviita mbinga asi vasina Jesu. Zvino mbinga yazvokwadi mbinga inorarama iri mudanga ina Jesu. Nekuti kana iwe hama yangu una Jesu, mbinga dzose dzingaunge dzine zvakawanda zvinobatika, zvimalambogini zvisina nebasa, zvichadyiwa nengura zvose izvi. Asi kwamuchaenda ipapo ndipatichaona kuti aiwa uri mbinga yazvokwadi. Dai zvaibvira, dai Ginimba aikwanisa kumbofona kuno achitaura kuti hama dzangu namatai, aikuudzai saizvozvo. Isu tiri pano kukuudzai nokuti pane umboo hwacho hwatakasirwa naShe hwajaya mupfumi naLazaro, kuti ndo mamiriro azvo uye hakuna imwe nzira, uye hakuna zvimwe zviratidzo zvamuchasangana nazvo kunze kwechiratidzo chamuprofita Jona, wakadyiwa nehove, wakagara mudumbu rehove mazuva 3 nezuva rechina achibuda. Naizvozvo mwanakomana womunhu achafusirwa pasi, achamuka muzuva re3. Izvozvo zvakaitwa kuti vazadziswa. Nani nani anotenda kuna izvozvo achasangana neumambo hwekumusoro kudenga. Shoko ranhasi ndokusiyirai rose ndichirigumira pano, ndichikutendai. Shoko raparidzwa kuno kuDubai kuno. Tine nzvimbo yatiri kutsvaga. Kana tawana nzvimbo iyi tichakoka hama dzangu dzose dziri munzvimbo ino yeDubai yose kuti kana takwanisa kuti tiungane, tibatane tiri pamwe chete, tinamate Mwari tiri pamwe chete, nokuti kune mamwe makwai ari munzvimbo ino ari kunze kwedanga, atira kuti adzoke mudanga. Naizvozvo nguva iyoyo yekuya mudanga yasvika, iyo ndiyo nguva ino. Ndichakuzivisai zvizere kana tawana nzvimbo, kana mune nzvimbo yamunoziva yakati sunungukei kunamata, makasununguka kundibata, towanikwa kuti toronga sei, tinamate Mwari. Vanorwara izvo aiwa, vanorwara vari mudanga vanoporeswa, vanoshayiwa vari mudanga vanowaniswa. Asi zvimbwanana takazviramba paJerusarema. Vazhinji kwazvo vakandibata vachida kubatsirwa. Hama dzangu, ndikumbira rubatsiro, ndoda kubatsirwa ndine problem yakati, asi kunamata Mwari kusiri mavari. Zvino chingwa hachikapiwe zvimbwanana. Isu tine vana vaIsraeri vakanyorwa mubhuku remweya yeupenyu vari munzvimbo ino. Ivavo ndio vatinoparidzira, ivavo ndio vatinotsvaga. Kana Mwari achinge akusunungura iwe uri nhume yaSatani, akusunungura iwe uri gwai rakarashika riri kunze uko, Mwari akusunungura pazvinhu zvose zvinokutambudza, akuratidza simba rake nekubwinya kwake kuti iwe utende kwaari. Kana uchinge watenda kwaari odzoka mudanga, kwete kuti kana uchinge waropafadzwa naMwari, kana ingava pfuma, kana angava mukadzi wawaitsvaga, kana angava murume wawaitsvaga, kana angava mwana wawaitsvaga, kana ungava urwere hwaigara uri panyama yako misi nenguva, kana izvozvo zvichinge zvaiswa panzvimbo yako, Mwari ozvidzima zvose izvi muzita rake remwanakomana rine simba. Ngamutsvene oita sezvaakativimbisa kuti achatisunungura. Hama dzangu, muchinge masunungurwa, Ishe haasi kukusunungurai kuti mudzokere munyika munotadzisa, munoramba muchitadza, asi kuti mapiwa mukana wekuti munamate Mwari. Maratidzwa kubwinya kwaMwari nesimba raMwari, zvino chinamatai Mwari. Asi vazhinji vanosarudza kudzokera kunyika. Inhume dzaSatani idzodzo ndo zvinoitika mukunamata. Asi hama dzangu, ndichakumbira vari kuda kunamata Mwari vauye tisangane paDubai pano, tinyengetere Mwari, tikudze Mwari, tikudze simba rake neumambo hwake, nekuti umambo hwake hwasikwedera. Ndinokusiya evhangeri muzuva ranhasi chiti Mwari akuropafadzei mose, chengetedzwai munguva yakaoma iyi. Mwari wenyu achakuchengetedzai, nokuti dziri mudanga dzisangane nenhamo nematambudziko.